tenzi mucha zwano imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema Toda kutenda vana vaMwari tasanganiswa zvekare panguva dzino kuti tive tunodzidza kubva mukati meshoko raMwari. Nhasi toda kutarisa mubvunzo uri mukati meshoko raMwari. Toda kumbotaura nemi hama dzangu. Imi munoziva Mwari, munofamba naMwari mukati meupenyu, munotaura naMwari mumunamato. Ndine mubvunzo wandinawo. Mubvunzo uyu hausi mubvunzo uri kuwanikwa mukati mepfungwa dzangu, but mubvunzo uri kubva mukati meshoko raMwari. Ngati namatei tisatapinda pakudzidza kwedu. Toda kutendai Mwari panguva dzino dzemangwanani matendera kuti tive nenguva yekudzidza kubva mukati meshoko renyu. Ndaingakumbira Mwari kuti mutaure nesu kuburikidza neshoko irori, rivandudze kutenda kwedu neukama hwedu nemi. Tinokutendai muzita raMuponesi Jesu, amen. Alright, regai titarise mukati meBhaibheri shoko raMwari kubhuku ramuprofita Zechariah chapter 7. Zechariah chapter 7 ndichaverenga kubva pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 5. Ndo pari kuzobva mubvunzo watichaona uchibuda mukati meshoko raMwari kwatiri iyesu vanhu vanoziva Mwari, vanotaura naMwari mumunamato. Bhaibheri rinoti izvo pana Zechariah chapter 7 vhesi ya 1. Inoti, zvino negore rechina ramambo Darius, shoko raJehovha rakasvika kuna Zechariah nezuva rechina romwedzi wepfumbamwe iwo weKislevi. Vhesi ya 2. Zvino vanhu veBheteri vakanga vatuma Sharezeri naRegemi Mereki navanhu vavo kundokumbira nyasha kuna Jehovha. Vhesi ya 3. Nokutaura navaprista veimba yaJehovha wehondo navaprofita vachiti, ko, ndochema nomwedzi wechishanu ndichizviparadzanisa navamwe sezvandaita makore awa mazhinji here? Mubvunzo uri pavhesi ya 3. Vhesi ya 4. Ipapo shoko raJehovha wehondo rakasvika kwandiri richiti, vhesi ya 5. Taura navanhu vose venyika ino navaprista uti, zvamaizvinyima zvokudya muchichema nomwedzi wechishanu newechinomwe makore ano ana 80, maitongozvinyima zvokudya nokuda kwangu here?
dai Mwari vakomborera kuverengwa kweshoko rawo. Panapa tiri kuona vana veIsraeri, but to be more specific pataurwa nezvevanhu veBheteri. Mushure mekunge 70 years dzapera vari muBabylonian captivity, kunonzi kunotumwa vanhu kuti vaende pamberi paJehovha kundokumbira nyasha. Ndo mashoko abuda mukati meBhaibheri. But chiri kunzi kundokumbira nyasha, kuenda kundobvunzira pamusoro peexperience yavafamba mukati mayo, probably yavasiri kunzwisisa kana kuti isina maresults anovaconvinza kuti tanga tichifamba nenzira inodiwa naMwari. Regai nditi mweya uri muvanhu ava dai ungava ndiwo mweya ungatibatawo isu mukati mezuva ranhasi. Pakufamba kwese kwatinoita mukati merwendo rwechikristu naMwari, ngatimbovei nenguva yekundobvunza Mwari kuti mufambiro watiri kuita ndiwo here, toenderera mberi here nekafambiro katiri kuita. But mubvunzo unoenda zvikanzi, endai munobvunza kuti toramba tichizvinyima zvekudya here, tichichema here sezvatanga tichiita pamakore mazhinji apfuura. Ini ndichitarisa mubvunzo uyu, mubvunzo unouya mupfungwa dzemunhu ari kuti kunamata kwese kwandiri kuita handisi kuona maresults anobatika. Ndanga ndichitsanya, ndanga ndichichema, ndanga ndichimukira kumaprayer band, handirovhi kuchechi, maprayer session ese anoitwa ndinenge ndiriko, but zvaane nguva ndichingozviita, but maresults anotaura kuti ndiri kutaura naMwari handisi kumaona. Regai nditi vana vaMwari, tenda Mwari ukanamata pakashayikwa maresults. Nyaya iyi muchainzwisisa kumberi kwatiri kuenda. Ukaona wanamata kuna Mwari poshayikwa maresults, tenda Mwari. But inzwai manje mhinduro inobva kuna Mwari. Mhinduro inobva kuna Mwari iri kutoya semubvunzo zvekare. Munoziva sometimes kana tichinya kunzwisisa zvinhu pamberi paJehovha, Mwari vane muitiro wavanoita. So muitiro wavanoita ndewekumutsa pfungwa kuti dzitange kufunga zviri nani. So Mwari anoti izvo, pamava muchizvinyima zvekudya, ndaikuonai muchizviita. Mwari haana doubt nekuti vanhu havaitsanya. Mwari haana doubt. Mwari akatonyatsozvinzwisisa, Mwari akatonyatsozviona vachitsanya, ende Mwari ari kutoziva kunyange neperiod yavakatora vachitsanya, ende nemadheti acho. Ndofunga vhesi ya5 yaburitsa kuti vaizviita nemwedzi wechishanu, vachizviita zvekare nemwedzi wechinomwe. Saka every 5th month and 7th month wegore rimwe nerimwe for a period of about 70 years Mwari akanga achitoona zvichiitika. But Mwari vaingove nemubvunzo umwe chete pakuitika kwazvo zvose, kuti vanhu ava matsanyiro avari kuita nemanamatiro avari kuita, vari kunamata kwandiri here kana kuti ameno wavari kutaura naye. Munoziva kuti chii vana vaMwari? Nyaya yatiri kutaura nezvayo iyi inyaya inogona kunge iri kutoexperiencwa nevamwe vedu muworld yevanamati. Tiri kunamata, tiri kutsanya for a long period of time. Ende paunozviita, regai ndishandise mashoko aya, unozviita wakaperera, but wapedza angava ma10 days of prayer, angava ma90 days of prayer and fasting. Vamwe vane ma-weekly programs ekutsanya avakazvigadzirira at individual level. Vamwe vanawo ma-monthly programs ekunamata avakazvigadzirira at church level. Even at family level, I don't know, even at friendship level, muneka program kenyu kekunamata. But mapedza kuzviita manje, mapedza kuzviita, matarisira mhinduro kuti iko zvino izvi Mwari akuchipindura. Ndo pauri kuona mhinduro yaMwari ichiuya semubvunzo. Mwari obva ati ndakuonai muchitsanya, ndakuonai muchinamata. In fact, pamakatanga kusvikira mapedza, ndaverenga ndikaona kuti mazviita for 70 years. Handizivi pane vari kunditeerera kuti maane makore mangani muchinamata imimi, because ava vakanamata vakatsanya for 70 years. Vamwe vedu mune 20 years, vamwe vedu mune 30 years, vamwe vedu mune 40 years, vashoma vasvitsa 70 years. But pa 40 years idzodzo muchinamata, mutori nematestimony, mutori nemaexperiences vamwe venyu amuri kunongedza kuti ndiMwari wakazviita. But kana dai Mwari ungabvunzwa nhasi, haangapinduri here nemhinduro iri panapa yekuti makazviita, makatsanya,
mukazvinyima zvekudya, mukazvitsaura pakati pevanhu, mukanamata, mukarega kudya zvainaka, mukaita semunoonda because maiti muri fasting program, but moreover ati pamaizviita manje makanga muchizviitira ini here? Amuri kunzwa here mubvunzo? Mwari vari kuti ndakakuonai muchinamata, but I'm sorry, your prayers were not directed kuna Mwari. Saka andaigona kuti ndipindire muhupenyu hwevanhu vasiri kutaura neni. Mwari vaizoita sekunge munhu uya anongohakira nyaya dzaasina kupirwa, because Mwari vari kuti panapa vana veIsraeri kutsanya maitsanya zveshuwa, handina doubt, but makanga musingazviitire ini. Ende mukaramba muchiverenga chapter 7 yaZekaraya, muchazoverenga kuzasi kwacho monzwisa pfungwa yekuti Mwari vane zvavakanga vadzidzisa vanhu ava kuti kana mada zvekutaura neni mumunamato, cherechedzai nyaya iyi neiyi neiyi, ndiyo inoclear nzira pakati pangu nemi, kuti kana minyengetero yenyu mozoiita inobva yauya kwandiri uye ndokwanisa kunge ndichikunzwai, nekuti imi munenge mateerera zvandinenge ndataura. But regai nditaure chinhu icho vana vaMwari, many times tinotaura naMwari nenzira yatafunga. Hatizvitsvagiba kuti ndizvo here zvakataurwa naMwari kuti kana makunamata itai nenzira yakati. Tinotedzera tsika dzevari muchechi yatakapinda, because pamakabva kwamakabva imimi muchipinda chechi yamunopinda makasvika vanhu vaivemo vachinamata, but hamuna kuzvibvunza kuti manamatiro avari kuita ndiwo here ari mushoko raMwari, but udofu hwamakaita vamwe vacho kungosvikokopa vari muchechi vari kunamata vamwe vacho nenzira isiriyo vamateedzera, nemiwo makatopindawo imomo. Chinondishambisa ndechichi, vamwe vane matestimony asi Mwari ane mubvunzo uyu kwamuri. Nyange wakabata testimony yaunomhanya nayo uchipupura simba raMwari, asi Mwari wacho kana wabvunzwa anoti testimony anayo zvake, asi munamato wacho paakauita wonge usiri directed kwandiri. Saka nyaya iri panapa ndeyekuti kudii vana vaMwari, Mwari vane nzira yavakadzidzisa mushoko ravo kuti vese vanoda kutaura naMwari mumunamato vatevedzere kana vachida mhinduro nemaresults anobva nekukonzereswa nesimba raMwari. Saka inzwai chechi, Mwari havapindure munamato nekuti iwe wanamata kusvikira wanzwa kuti wanamata. Regai ndidzokere pfungwa. Ndinoziva vanhu vanoenda kumachurches kwavo kunokondakta maprayer session, maprayer programs ekuti ukavaona vakunamata vanonamata kusvikira newe wakavatarisa so wanzwa kuti zvishuwa vanhu ava vanamata. But regai ndikuudzei, kunamata kusvikira manzwa kuti manamata handizvo zvinomuvha Mwari kuti vapindure munamato. Munokanganwa here mukana muchiverenga mukati mebhaibheri kuti navo vanhu vaiva paMount Carmel vaiita makwikwi naElijah, ivo vakanamata kusvikira nevaiona vaona kuti vanhu ava vari kunamata ende vari serious, but hazvina kuburutsa moto kudenga. Zwai chechi, chinomuvha Mwari handi kufila kwako iwewe kuti you have prayed, but chinomuvha Mwari kunamata nenzira yakataurwa naMwari kuti titevedzere kana tafunga zvekunamata. Point number 2, mukatarisa vanhu ava vakanamata for a long period of time, probably inopfuura vanhu vese vakanditarisa nevari kunditeerera yamanamata imimi. Ava vakanamata for 70 years, but kureba kwenguva hakuna kumuvha Mwari. Inzwai vanhu vaMwari, chinoita kuti Mwari anzwe minamato yedu handi kureba kwenguva yatinotora tiri pamunamato. Nyange mukaita munamato we3 hours, nyange mukaita munamato weusiku hwese non-stop muchinamata, izvozvo hazvimuvhi Mwari kuti Mwari vati no man, uyu munhu wanamata uyu chiregai ndichimupindura. But chii chinomuvha Mwari kuti vateerere nekurerekera nzeve yavo kuminyengetero yedu? Zvimwe zvacho ndo zvatakuda kuti titaure panguva dzinei. Saka patiri kutaura toda kuti ucherechedze your prayer life experience naMwari, kuti uri kuiita nenzira yakataurwa naMwari here. Kana isiriyo, then ndofanira kuzvibvunza mubvunzo wekuti saka matestimony andinawo akabvepi? Kana waona kuti nzira yaunga uchifamba nayo mumunamato haisiriyo yakarehwa neshoko raMwari, zvibvunze mubvunzo uyu kuti saka matestimony auinawo aunomhanya nawo uchipupura simba raMwari wakamatora kupi? Zvakakonzereswa naMwari here, kana kuti kune umwe akakushanyira asi wakafunga kuti zvaitwa
naMwari. So regai tiverenge point number 1 inoita kuti minamato yedu ive inosvika panzeve dzaMwari, inoita kuti minamato yedu ive inogamuchirika panzeve dzaMwari. Bhaibheri richinyora pana mapsalma 66 verse 18. Ndichaiverenga mubhaibheri reshona. Kana ndikarangarira zvakaipa mumwoyo mangu, Ishe haangandinzwi. Vhesi yatopera. Kana ndikarangarira zvakaipa mumwoyo mangu, Ishe haangandinzwi. Inzwai mashoko aya. Pane pamunyori werwiyo mapsalma 66 ari kuti, chinoita kuti Mwari vasanzwe izwi rangu kana ndonamata, kurangarira kwangu ini zvakaipa mumwoyo mangu. Chimwe chirungu chinoti izvo, if I regard iniquity in my heart. Chimwe choti zvekare, if I cherish iniquity in my heart, Mwari haangandinzwi. Ndiri kuda mavara anoti regard na cherish. Mavara aya anoreva kuti kuona value pachinhu, kupa nzvimbo inokosha something in your life. Regai ndizame kusvika pedyo nemi. Munoziva here kuti kune vanhu vari mutsika dzakaipa dzavanoziva hadzidi vhesi, hadzidi muprofita, hadzidi gurupu rinoimba, hadzidi zvinyorwa zvaEllen White, hazvidi kana ani kuti avadudzirire kuti tsika iyi yakaipa, but havadi kubuda mazviri. Why? Vanoona value patsika idzodzo, vanoona mabenefits patsika idzodzo, therefore vanonamata zvavo, but nechepakadzika pemwoyo achiti asi upombwe handisi. Mwari ndokumbira mundibatsire mupindire in my life pa point A ne B ne C, asi humbavha handisi. Mwari pindirai muupenyu hwangu, zvakati zvarema, chakati chonetsa, apa ndasvika pakaoma, asi ruchiva handisi. Saka vanhu ava, vanhu vari kukoshesa chivi mukati memwoyo yavo. In fact, vanhu ava vanofarira zvivizvi to an extent yekuti kana vachitaura naMwari, Mwari anenge ari kungotrayiwa kuti aone kunzi anozvigona here. Kana achinge azozvitadza, ini ndagara ndine nzira yangu yandoshandisa paupenyu. Saka regai ndikuudzei, kubatirira pachivi asi uchida simba raMwari, uri kucommunicata kuna Mwari kuti Mwari, I don't trust you, I don't think izvi munozvigona, I'm just trying you. Why? Because ndakadzidziswa neshoko renyu kuti munenge munozvigona, but inini tsika yangu yandagara ndichifamba mairi, Mwari ine mabenefits amusingagoni kundipa imi kana ndikazoisiya. Ndikasiya upombwe Mwari, ndo waita vana vangu vaende kuchikoro. Ndikasiya umbavha Mwari, ndo waita ndivake zimba randinaro. Saka imi sezvo musingagoni kundiitira izvi zvandiri kuwana izvi nekuda kwetsika idzi, ndichangokutraye hangu Mwari, asi mutsika dzangu handibudi. Ndo pari kunzi pana pane munyori werwiyo mapsalma 66, kana ndikarangarira zvakaipa mwoyo mangu, Ishe haangandinzwi. Verengai bhuku raJeremiah chapter 23. Muchaona kuti imwe tsika yaitsiurwa vaprofita venhema naJeremiah yaive tsika yekusimbisa maoko evanoita zvakaipa. Chii chinonzi kusimbisa maoko evanoita zvakaipa? Mukaverenga vhesi ya14 inokupai pfungwa yekuti izvo, kuropafadzwa kwemunhu ari mutsika yakaipa kana kwaitika maoko ake asimba, zvichaita kuti afunge kuti Mwari vanogona kundipa zvikomborero zvandinoda kunyangwe ndisina kusiya tsika dzangu dzakaipa. Saka munoziva here kuti imwe nzira inoshandiswa naMwari kucommunicata kuti buda muzvivi kusatiitira zvatinoda, rutori rudo irworwo. Ukaona Mwari akunyima zvaanenge akunyima, Mwari akushayisa zvaakushayisa, pamwe pacho Mwari ari kuti izvo, revise mufambiro wako, ucherechedze. Uchaona pane tsika isakarurama inoita kuti unyange utaure neni zvinenge panyaya iyi handikudairi. Why? Because ndikakuropafadza chete uchabva wafunga kuti wakarurama pamberi pangu. Saka Mwari anoda kuti kana vanhu vachinge vafunga zvekunamata, zvekutaura naye mumunamato, ngavaparadzane nezvivi zvese zvavanoziva, ngavazvivenge mukati memwoyo yavo, kunyange zvikavaremera kubuda mazviri, nekuti zvinoda zvekare simba raMwari kuti ugone kusiya chivi. But kunyange zvikarema, iwe mukati mehana yako wirirana naMwari kuti tsika iyi yakaipa, ini kana ndiri mwana waMwari ndinofanira kubuda mairi. Point number 1 ibate. Point number 1. Point number 2,
yatoda kuti tarise inobuda mukati mebhaibheri zvekare. Iyi ndichaiverengera mavhesi anokwana kuita 2. Mavhesi iwaya rekutanga ndiRomans, rechipiri ndi1 John. But point iyi zvairi kutidzidzisa ndezvekuti izvo kana taakunamata, we must pray. We should pray according to God's will. Regai ndiverenge panapa Romans chapter 8 pavhesi ya 26 nevhesi ya 27. Bhaibheri rinoti izvo, saizvozvo mweya unobatira navo nekusava nesimba kwedu, nekuti hatizivi kunyengetera zvakafanira, asi mweya amene unotinyengeterera nokugomera kusingataurwi. Vhesi ya 27, uyo unonzvera mwoyo ndiye unoziva kufunga kwemweya, nokuti unonyengeterera vatsvene sezvinoda Mwari. Batai mazwa, Pauro achinyora kubhuku ravaroma ari kuti isusu vana vaMwari hatizivi kunyengetera zvakafanira. Mazwa aya manzwe yaya. Pauro ari kuburitsa pfungwa iyi pachena, achitungamirirwa naMweya Mutsvene kuti ainyore, kuitira kuti iyesu vararama mazuva ekupedzisira tizoverenga tidzidze. Saka pfungwa iri panapa ndeyekuti munhu wese kunyange uchiziva Mwari, ziva kuti because uri munhu ane pfungwa yambovhiringwa nechitema, therefore kunyengetera zvakafanira haukuzive. Hapana asati anzwa pfungwa iyi. Because kune vamwe vanozviita maprayer warriors, kuzviita vanhu vemunamato vanogona kunamata. Gai ndikuudzei vanhu vaMwari, pasi pezuva hakuna anoziva kunamata zvakafanira. Kunamata kwedu kwese kana Mweya Mutsvene akasatibatsira. Ndofunga vhesi ya 26 yaburitsa pachena kuti Mweya Mutsvene anobatsirana nesu pakusava nesimba kwedu. We are very weak panyaya dzekunamata, hatitozivi kunyengetera zvakafanira. We need help yaMweya Mutsvene, we need assistance yaMweya Mutsvene. Kana uri wega nyaya dzekunamata haudzigoni. Iyi pfungwa iyi ibatisisei. Saka you cannot call yourself a prayer warrior. Ukaona wadaro uri kuzvinyepera munhu waMwari, wakuzviita munhu asanidhe Mweya Mutsvene, wakuzviita munhu anoziva kunyengetera. But pane pfungwa yandiri kuda yabuda pavhesi ya 27. Pavhesi ya 27 panzipo, uyo unonzvera mwoyo ndiye unoziva kufunga kwemweya, nekuti Mweya Mutsvene manje zvaanoita hanzi anonyengeterera vatsvene sezvinoda Mwari. Iyi pfungwa iyi ibatei. Munhu waMwari paanopfugama achinamata, munamato wake anoubatsirwa naMweya Mutsvene. Ende Bhaibheri rati Mweya Mutsvene kana achikubatsira anozviita achigomera zvisingatsananguriki. Rauti izvo zvakatooma kunatsurudza munamato wemutsvene kuti ugamuchirike pamberi paMwari. Muna kubata pfungwa iyi. Zvinototsvaka kugomera kwaMweya Mutsvene kuti munhu ari kunzi mutsvene munamato wake ugamuchirike. Kunyange munhu uyo achinzi mutsvene waMwari, but paanonamata zvinotsvaka kugomera kwaMweya Mutsvene kuti munamato iwoyo usvitswe pamberi paMwari. Kune vari kuzviita vatsvene nhasi, kune vanozviita vane minamato inonzwikwa. Regai ndikuudzei, chinonzwikwa handi munamato wako, chinonzwikwa kunamata kwaMweya Mutsvene kwaitwa kuchibatsirwa iwe kuti zvisvike pamberi paMwari. But vhesi ya 27 manje iri kuti izvo Mweya Mutsvene kana akunamatirira vatsvene vaMwari, kana akunamata on behalf of God's saints, anonamata sezvinoda Mwari. Ndozva kuti pane vasina kuibata pfungwa iyi. Mweya Mutsvene kana akunamata anonamata sezvinoda Mwari, kwete sezvinoda mutsvene uyu. Haiwa, mutsvene uyu ane zvaari kuda, zvaari kutotaura pamberi paMwari. But Mweya Mutsvene manje anomira in between mutsvene naMwari, Jesu achiita zvigamuchirike. Mweya Mutsvene obva aita kuti izvo munamato uyu unosvika kuna Mwari usvike uri sezvinoda Mwari. Regai ndibatanidze nevhesi iri 1 John chapter 5 vhesi ya 14. 1 John chapter 5 vhesi ya 14.
Bhaibheri rinoti izvo ndiko kusatya kwatinako kwaari, kuti kana tichikumbira chinhu nokuda kwake unotinzwa. Ndiko kusatya kwatinako. Chirungu chinoti this is the confidence that we have. Ndo kuwana simba kwedu. Kuwana simba kwedu kana takunamata kunobva papfungwa yekuti tikanamata according to God's will anotinzwa. Batai pfungwa yaona waMwari. Chinoita kuti Mwari vanzwe minyengetero yedu handi kupresenta kwedu zvatinoda isu. Batai pfungwa. Kwete kuti Mwari ari kuti musataure zvamunoda. Mwari anotitendera kutaura zvatinoda, but izivai kuti tikana zvatinoda zvawirirana nezvinodiwa naMwari, ipapo ndo pane kunzwikwa kwedu kweminamato yedu naMwari. Kana zvatinoda isu zvawirirana nezvinodiwa naMwari, ndo panoita kuti Mwari vanzwe kunyengetera kwedu. Ngainditaure chinhu ichi. Mwari vanoziva zvakatinakira. Many times isusu we are like vana vadiki pamberi paMwari. Mwana anogona kuuya achikumbira mari yekutenga kana kuti ngatiti ice cream kuchikoro, but haana textbook rekuverenga. Mwana anogona kuuya achikumbira mari yekutenga malolipop sevamwe kuchikoro, but penzuro yarasika. Saka zvinoita mubereki akangwara anoti, mwanangu, pamari yandiinayo iyi nhasi tombokoshesa penzura netextbook, then kana tazoona imwe ma-ice cream achazouya. Muripirona waMwari. Saka Mwari zvaanoita manje, anoziva zvakatinakira panguva yakafanira. Iwe ukakumbira chinhu, wokumbira ice cream usina textbook, Mwari anoti kana wazokumbira textbook ndo patichanzwa kunyengetera kwako. Saka pane zvimwe zvinhu zvisingaitike in our life, kwete nekuti Mwari haazvigoni, but Mwari anoziva kuti izvozvo hazvina kutinakira. Aregai ndikurumbidze kuburitsa pfungwa. The will of God pamusoro pemunhu wese ari panyika i1. Mwari chavari kutsvaka kuti munhu wese ari panyika aponeseke. Nhasi mungawana shuga mai, nhasi mungawana murume anokudai, nhasi mungafamba nemotokari latest Benz, nhasi mungawana mari, mukawana zvamunoda zvese, but Mwari unotarisa chinhu ichi. Zvaitika izvi zvepane rino pasi zvapera, muri kusara here muri in a position yekuponeseka. Saka the will of God upon every human being ari panyika ndekuti pashayikwe kana umwe chete unopesana kana kuti unopotswa nekuponeseka. Saka inzwai vana vaMwari, patinonamata paya zivai kuti zvamakumbira izvi Mwari unotarisa kuti uri kuda ndikuitire chawakumbira ichi, but kana ndakuitira uri kusara here uri in a position yekuponeseka. This is the reason why when you study the Bible you will discover kuti Mwari havadhile nesu zvakafanana. Mwari vanodhila nesu nenzira dzakasiyana. Why? Because jaya mupfumi ari kuudzwa unzi tengesa zvese zvauinazvo kuti unditevere. But Abraham was made very rich, asi akanzi baba wokutenda. Saka kune vanozivikanwa naMwari kuti ava vanofanira kutengesa zvavainazvo kana vachida kuponeseka. Koita vanozivikanwa naMwari kuti ava ndivana Abraham, kunyange vakave nemari hazvivabvisi pakutenda. Saka Mwari unotinzwisisa, Mwari unotiziva. Saka patinokumbira anotiitira bedzi zvinhu zvinowirirana nezvavanoda ivo, nemhaka yei chavanoda ndechekuti tiponeseke. So pfungwa number 1, tati izvo munhu kana akuda kutaura naMwari ngaaparadzane nezvivi. Pfungwa number 2, munhu kana akuda kutaura naMwari ngaadzidze kukumbira according to God's will. Kana Mwari akataura kuti izvi hazviitwi, kunyange ukazvinamatira kana akazviramba akazviramba, asi kana ukakumbira zvaakati zvinoitwa, Mwari unokuitira. Mwari kana wakabudisa pachena kuti usauraya, iwe wokumbira kuti someone afe, inzwa munhu waMwari, Mwari havagoni kuteerera munamato iwoyo. Why? Because vanofanira kuita zvinhu bedzi zvinotiisa pakuponeseka. Ngandibate pfungwa number 3, then patinopedza tinenge tapedza kudzidza kwatiinako panguva dzino. Pfungwa number 3, ndoda kuti ndiverenge mavhesi
anokwana kuita 6 ndobva ndadzokorora pfungwa inenge yabuda pamavhesi iwayo. Nda kuverenga kubhuku raJohn, chapter 14, John chapter 14, ndichaverenga vhesi ya 13. Jesu vachitaura vanoti, chinhu chipi nechipi chamunokumbira muzita rangu ndichachiita. Regai ndigumira. Vhesi ya 13 yati, chinhu chipi nechipi chamunokumbira muzita rangu ndichachiita. Handeipa vhesi ya 14, kana mwanakomana kana muchikumbira chinhu kwandiri muzita rangu ndichachiita. Saka vhesi ya 13 yaburitsa Jesu vachiti, mukakumbira chinhu muzita rangu ndinochiita. Vhesi ya 14 ya vhesi yechipiri ndokubva yaburitsa zvekare pfungwa yekuti mukakumbira chinhu muzita rangu ndichachiita. Handei pachapter 15 yaJohani pavhesi ya 16, chapter 15 yaJohani pavhesi ya 16, Bhaibheri roti izvo, imi hamuna kundisarudza, asi ini ndakakusanangurai imi, ndikakuisai kuti muende mubereke zvibereko, uye kuti zvibereko zvenyu zvigare. Zwai patasvika kuti chinhu chipi nechipi chamunenge muchikumbira kuna Baba muzita rangu vakupei ivo. Saka vhesi iri ratava kuverenga panapa rataverenga rare chi3. Taverenga John chapter 14 vhesi ya 13, tikaverenga John chapter 14 vhesi ya 14. Iko zvino taverenga John chapter 15 vhesi ndaya 16. But pfungwa yatiri kuona, Jesu vari kuemphasize pfungwa yekuti kana munhu achikumbira ngaazviite muzita raJesu. Handei pachapter 16 pavhesi ya 23. Pachapter 16 pavhesi ya 23, Bhaibheri roti izvo, nezuva iro hamungazondibvunzi chinhu, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, zvose zvamunenge muchakumbira kuna Baba vachakupai izvo muzita rangu. So ravhesi rechi4 now riri kutsimbidzira zvekare pfungwa yekuti Mwari kana tikakumbira muzita raJesu zvinoitika. Handei pavhesi ya 24, same chapter 16 yaJohani vhesi ya 24, kusvikira zvino hamuna kukumbira chinhu muzita rangu, kumbirai muchapiwa, mufaro wenyu uzadzike. So vhesi ya 24 Jesu ari kuti izvo panapa, kana mukakumbira chinhu muzita rangu chinoitika, mufaro wenyu wozadzikisika. Handei pavhesi ya 26, Bhaibheri rinoti izvo pavhesi ya 26, nezuva iro muchakumbira muzita rangu handingakuudzii kuti ndichanyengetera ini kuna Baba. So vhesi ya 26 yadzosa futi pfungwa, amavhesi anokwana kuita 6 ataverenga ari kuburitsa pfungwa imwe chete yekuti when we pray ngatizviitei muzita raJesu. Regai nditaure chinhu ichi, vana vaMwari. Many times patinonamata, vamwe vanotoshandisa zita iri mumunamato wavo, asi regai ndiburitse pfungwa iyi. Mukaverenga Matthew chapter 7 vhesi ya 21 muchidzika, muchaona kuti izvo kune vanhu vanotaurwa pana Matthew chapter 7 vanonzi naJesu. Vanhu ava vainamata vachiita mabasa esimba kureva mamiracles, vachidzinga mweya yetsvina, vachiparidza, but vaizviita muzita raJesu. But pakupedzisira monzwa Jesu vachiti izvo, handikuzivei, endai kwamaitira mabasa enyu mevaite kusarurama. Chinondishamisa ndechichi, vanhu ava vakazviita vachishandisa zita raJesu, asi Jesu wacho oti handikuzivei. Kaenda kubhuku raActs mabasa aapostoli chapter 19, munodzidza nezveimwe nyaya yevanakomana vaSkeva. Vana ava vaikwana kuita 7 vakaenda kunodzinga madhimoni vachishandisa zita raJesu, vakabva ipapo vachirohwa vachitiza. Kuti ndiburitse pfungwa yevana vaMwari kuti chinonzi kushandisa zita raJesu mumunamato hachingorevi bedzi kuritaura paunenge uchinamata, because vamwe venyu mutaritaura rigoramba kushanda sezvazvakaita kune vana vaSkeva. Vakaritaura
vakada kuti varishandise kudzinga dhimoni, but zvakaramba. But gainditizvo, thank God. Kaona washandisa zita raJesu robva raramba kushanda. Thank God. You can go and sit down and revise ukama hwako naMwari. Wozibvunza bvunzo yekuti ko sei zita iri raramba kushandisika in my prayer. Pada ungangooneswa kuti gadzirisa apo neapo neapo. Because vana vasikevha pavakarishandisa ka vaitove neconfidence. Tinokurayira iwe nezita raJesu unoparidzwa naPauro kuti buda. Ndobva dhimoni rati Pauro ndomuziva, iye Jesu wacho ndomuziva, but inini manje ndimi vanani. Pfungwa dzangu ndinoona sekuti madhimoni aya aiudza vakomana kuti vakomana vane mweya waMwari tinovaziva, vanofamba nesimba raMwari tinovaziva, vari muukama naMwari tinovaziva. Pauro wamuri kutaura tomuziva, kana dai anga ari iye tikadai tisina kuita navo. Jesu wamuri kutaura nezvaakandoparidzwa naPauro tinomuziva, dai anga ari iye ari kutirayira kuti buda hataita nharo. But challenge ndeyekuti imimi manje hamuzi kukingdom yaMwari, imimi muri kukingdom yeduko. And kana mauya kingdom yeduka pahierarchy yeauthority neukuru muri pasi pedu. So nhasi we want to give you some discipline kuitira mangwana mukasangana nevakuru venyu mudzikama. Ndizvo zvandofunga inini kuti madhimoni ndo zvaicommunicate. But gaindikudze vana vaMwari, ukaona zvaitika kuti warishandisa zita raJesu zoramba, tenda Mwari. Pane njodzi huru ndepapa. Vari pana Matthew chapter 7 vaya vari kurishandisa nhasi, ndonguva ichazviri kuitika. Vanorishandisa nhasi votowana maresults, but pakupedzisira vozoudzwa naMwari kuti handikuzivei chii chiri kuitika apa. Mascenarios maviri andakupaya Matthew 7 na Acts 19 anondipa pfungwa yekuti kudii iri zita iri raJesu iri harishande kune vanhu vasina ukama naJesu. Pane imwe nzvimbo Jesu anotizvo anondinyara pamberi pavanhu neniwo handingagoni kumumiririra pamberi paBaba. So pfungwa iripo panapa ndeyekutizvo Jesu vari kuti vandinogona kumirira representing them only pamberi paBaba ndeavo vari muukama neni. Saka chinonzi kushandisa zita raJesu mumunamato chinopfuura kungoritaura mumunamato, but chinoenda beyond that, chinosvika pakuve neukama naJesu wacho. Because zita iri harishandisike rikave nemaresults akanaka anobva kuna Mwari kana iwe usina ukama naJesu. Zvinoita sekuti mupfungwa dzangu paunorishandisa denga rinogara pasi roti varume pane munhu ari kunamata, but ari kunamata aishandisa zita raJesu. Jesu odaidzwa onzi uyu munhu uyu ari kutaura achiti in the name of Jesus I pray, unomuziva here? Jesu akati handimuzivi. Zvozvanzi saka isai munamato wake pasaidi. Hatigoni timuitire zvaari kuita because ari kuda kuzama kupinda mumazambara matsvene edenga kuwana zvikomborero zvedenga iye asina ukama naMwari. Saka kana padaidzwa zvekare Jesu odzoka zvekare pane umwe konzi uyu ari kunamata achiti in the name of Jesus unomuziva here? Jesu obva ati hongu unomuziva. Anobva anzi muitire zvaari kuda nekuti number 1 anenge aparadzana nezvivi, ndo zvagadzira ukama hwake naJesu. Number 2 atungamirirwa naMweya Mutsvene kuti azive kunamata nenzira yezvinodiwa naMwari. Saka kana akazviita ari muukama naMwari achifollowa the will of God uye aparadzana nezvivi, munamato wake unova nesimba. So regai ndzokorere mubvunzo yepandaa kuvharira kuti kune vakanditeerera, kune vari kundinzwa nichitaura, matestimony aminawo kana musingacherechedzi mapoints matatu atadzidza nhasi, bvunzo wangu ndewekuti akabva kunani? Imi kana mungafamba muchiparidza simba rekunaka kwaMwari mukati meupenyu hwenyu, muchiti makazviitirwa nekuti manga manamata, asi munozviziva imimi kuti mapoints matatu atataura aya imi pachezvenyu hamumacherechedzi pana maapinda paprogramu yekunamata. Saka testimony yamakabata nhasi yamuri kuti imimi makazviitirwa naMwari, ndiMwari here wakazviita? Gaindikudzei, ariko umwe akamirira kumhanya kunoisa matestimony muupenyu hwevanhu so that vafunge kuti isimba raMwari but risiri simba raMwari. I want to invite you brothers and sisters, I want to invite you hama dzangu
kuti tigare pasi, tifungisise, tikumbire simba raMwari ritibatsire kuongorora kuti are we in good books naMwari as far as maissues emunamato are concerned. Tiri kuzviita here nenzira yakataurwa naMwari, oro ndisu vaya vachabvunzwa naMwari kuti imini pamainamata, pamaitsanya, maizviita kwandiri here, oro ndisu vaya vachabvunzwa naMwari zvaitwa zvapera. Ndizvo muri kuti makashandisa zita raJesu, but handikuzivei. Dai Mwari atibatsira, regai tinamate. Tinokutendai Mwari, maita enyu nekutaura nesu, simba rinobva kwamuri tinoridawo. Tibatsirei Mwari mukufamba kwedu mukati meupenyu hwechiKristu, ticherechedze tsika nenzira dzamakataura. Tinokutendai muzita raMuponesi Jesu, amen. Wanga waenda kuna Jesu yere, wasambwa muropa renyenye, unosimira mutsa wake yere, wasambwa muropa renyenye, wasambwa muropa rohere renyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropa renyenye, unofamba naye mazuva ese, wasambwa muropa renyenye, unozorora kuna Kristu here, wasambwa muropa renyenye, wasambwa muropa rohere renyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropa renyenye, kwambo asika unochena here, wasambwa muropa renyenye, wagadzirirwa dzimba dzekudenga, wasambwa muropa renyenye, muropa rohere renyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropa renyenye, rasanguva iyo inesitema, usambwe muropa renyenye, kunetsime iyo inowerera, sambanyi muropa renyenye, wasambwa muropa rohere renyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropa renyenye, wasambwa muropa rohere renyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropa renyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropa renyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropa renyenye.